ziva munengwena zinoruma inini pandofamba ndoda kuona ndabatwa nedenda ndoda kupona ndaingokumbira uruvheneko ndongoda uruvheneko. Unodei pavira ngoma usiku urefu. Iwe machinda hatizivi zvaanoda uye isu hatizivi kuti vanoda kuenda kupi nesu. Simutu, santauri kuti hauna zano iwe. Ausiriwo here waindivimbisa kuti mvura ikanaya uchandisa pasinganayi, hondo ikauya uchandirwira kuti ndisawane chinondiwana. Chichashanduka zvenhai mudiwa wangu. Mudiwa, haasi mashoko ose aunofanira kuteereresa. Mamwe anofanira kupinda munzeve yerudyi obuda nenzeve yeruboshwe. Unondinzwa? Ndina manyanga ari kuti ndazozviona chokwadi. Simutu, waizvidza shumba iwe, nyamba uri gunguwo hako, haurevesi mudiwa. Dzimaidzo, uri mumwe, pati mwi kunyarara. Nguva yatiri haisi nguva yakanaka. Uye ini handingarwi nevarume, handizivi kuti vanopodzera sei. Ko ndikarwa nawo ndopiwa chimwe chete chekumatatu ndobva ndati tari. Unodii? Rega ndisiyane nazvo hangu ini. Uchabatirwa mukadzi wako nekuda kweumwende hwakubatawo. Ikoko wandokuya waiti ndiwe wega wakakwanisa kudzoka usina chivanga. Sei iwe uchindiradza umwende wakadai? Haiwa, ibvapa hondo dzosiyana mudiwa. Paya taiva muhondo nemunhu mumwe, iko zvino tarira kuti varume vangana. Hondo dzinosiyana. Usada kundipinza panyatwa iwe. Ini ndodo upenyu hwangu. Saka kuondokuya makakurira nekuti maita chikutsika ino. Simuto ngoriwo chiguswa zvako iwe. Icho chiguswa chacho chikange nani nekuti chinogumbura munhu kana afamba asina kuringa nzira. Mudiwa, pawakundiisa ndopanonzi parumana nzombe chaipo. Tarira iko zvino, iwe wakasungwa, ini ndakasungwa. Unoda ndizviitewo sei? Ndinoda uite semurume chaiye. Ingawani mukomana wekumabvazuva akasunungura zvamainge makasunga. Ndoda iwe uitewo sekudaro, isu torarama. Hauna zvaunoziva panyaya iya dzimaidzo. Muchinda uya akasunungurwa nemudzimai anonzi Tsikideni. Zvino Tsikideni mupfupi kwauri. Iwe chiita saTsikideni uchinunurawo pakadai apo. Izvo, rega ndimedze mashoko angu. Nekuti ndikareva unoona simba rokusunungura gavira wakasunga mariwo ukaenda ukanozvisungirira naro. Imi vavirimi, ndane nguva ndichikusiya muchiita hurukuru. Iwe muchinda iwe uchitambisa hurukuru, uchihonyera zvisina maturo. Nyara nokusema, muri kundinzwa? Handidi kutaura kaviri kana katatu, mandinzwa. Sandizvo muchinda, asi mudzimai wangu ari kunditaurirawo kuti iye haachakwanisi kugara zvakanaka, ari kukumbira kumbotsambuka. Muchinda, kana usina kakudza nezvangu, ini ndinoitwa gurwe. Asi ndakasiyana nemamwe magurwe. Ini ndikatsamwa, handidambure makumbo, asi ndinodambura vanhu. Vanhu vakaita semi, vanoda kufira vakadzi. Rudo rine marinda pasi, uri kundinzwa? Ari kutaura chokwadi. Ina handichina kugadzikana iwe. Ndava nhapo kwamuri pamwe chete neupenyu hwangu. Haiwa, tibvire. Nyararapo. Ndabva nanzwa urombo. Ona zvakanoita chiso. Asikana. Iko waigoda undinzwira upfumi seiko. Iwe wagara uri murombo. Munhu anongotana dzaanosvikira zve. Kuna guru. Zondiringana zodzukura kadiri kwakanaka. Watenga rwambiri kuda kukobora kudako. Chiso chako watenga kune zvaunondorongera. Mukuru wangu Dzotoro. Hapana chakaipa chandingakurongerai. Asi kuti ndatongonzwira mudzimai watinayoyo urombo. Ari kuti aruda unorasa zvakachengetwa nedumbu rake mukati. Saka apa kuda kuti ini ndinzwa urombo ndimudatsauka. Iwe kana uchatondera isu kwatinobva hatinzwira vanhu urombo. Nitsafu dzangu ka zvasimba nekufamba upenyu wacho manyama amire nerongo chaiwo.
Zvakaoma. Shinga murume wangu. Kuzvarwa, kunzidzidza, zvakapfuura, zvanhasi neramangwana. Asiwo mashoko esimbiso pauri ndopiwa nguva nemisi mwaka woga woga. Pauri mashoko esimbiso chitubo chaicho ndobva ndaita sekamwana kari kumusana kwamai vako. Mudiwa wangu Gwanda, utori karushava kangu. Kungoti mwana wacho abva areba kudarika amai. Asi dei pasina izvozvo ngadei itori bhabhu kumusana. Iwe Tsikideni, usandisekesa. Hai papa maniwe. Ini ndingatita amai vako chitongoti handina mazamu. Dai ndichitokumwisa wovata zvako. Asi iwe pauduku hwako unoratidza kuti wainetsa singaiti. Ufunge zvako. Zvabva zvaita sewaivapo ndichiri mudiki. Mai vangu vachiri vapenyu vaigara ndiudza kuti iwe waisada kuiswa pasi, wainge nzara yakanamirana nechigumbu. Ndaibva ndatoikwetsura mheri yemazviro kwazvo. Ko waita sei nhai mudiwa wangu? Kiso chako chashanduka wani. Asi ndataura mashoko ekukumhura kana asingakufadzi. Ndiudze ndigare ndagadzirisa. Kwete mwangu, ina handina kubatikana. Asi kungoti panyaya watsenhurai handina chekupindura. Nekuti ini handina kuona mai vangu. Saka pamunotaura nezvana mai, inini chekupindura chaicho kana chekudaira panyaya yako ndochandisina. Chibva wamirira ipapo zvako mudiwa. Usazvidya mwoyo. Ini ndoda kugara mumwoyo mako. Zvino ukazvidya mwoyo ini ndinozogara pai. Ndinosara ndavabonga karisina musha. Azi Tsikideni, pane chinhu chimwe chechandida kukubvunza. Saka kwatiri kutoitawo iwe tauri ndokutodanana kwacho here nekuti ina hangu handisana kupinda murume inguva yangu yekutanga. Zvimwe hakusiriko, zvimwe ndiko. Aiwa, ndibvireipo baba mwana. Kusatenda uroi. Dei uri umwe wototi tsiki mai mwana unoita ndibatwe nesetswa nyore nyore. Wanga wakatsamwa mai manje apa ndichitaura kanyaya kangu. Iko zvino wava kutofara apa. Asi iwe Tsikideni, dai zvakachinjaniswa kunzi vakadzi vanovhevha varume, iwe uchivhevha varume. Ndaionerera zvangu. Ko iwe matauriro ako anoita semunhu akandivhevha patakatanga kudanana sei? Ini ndini ndakatouya kwauri. Ukawana nguva nemukana unofanira kumbondivhevhawo sezvinoita vamwe varume. Ndotombotorawo mazuva akawanda ndichifunga kuti zvinoita here kana kuti kwete. Asika Tsiki Matishewe ndiri pano. Aiwa Tsikideni, wakutora Asika. Iwe nini panguva inoi imboita kunge iwe nini tisati takamboonana, vanhu vasingaziyani chaivo. Chirega nditsokorore. Aiwa zvinai baba mwana. Kana yatova yekusazivana, iwewe chirega kuti Tsiki. Ingoti chimandara. Tungoita kunge vanhu vangosangana totangirawo ipapo. Zvakanaka chisikana, iwe nini hatichazivana. Musikana, tarisaka mumvuri. Yaita sei mimvuri ina ichikomana? Nyatsotaura nyaya yako ndinzwe zvauri kuda. Musikana, ina handizivi kwaunobva. Asi kwandinobva inini toda vanhu vanoteerera. Ndaritarisa mumvuri yedu. Iwe chako chete ramba wakaringa mimvuri yedu. Mimvuri yedu ndoyandakaringa chikomana. Asi ndakutoona seuri kunditambisira nguva nekungonditaridza mimvuri usingatauri nyaya yako. Ndiudze unoda ndionei pamimvuri yedu iyoyi. Pane chinhu chakakosha chisingazivikanwi nevanhu vakawanda. Ndechekudai so. Usatarisa neziso riri kuseri. Tarisa neziso riri mberi mberi. Tarisa mimvuri yedu. Kana mimvuri yedu ichikwanisa kufambidzana, kokuzoti isu panyaya, nekuti pamweya zvakanyorwa kare izvi. Uri zvakaoma shuwa. Ini mashura ndinomaziva. Hakuna vanhu vanofambidzana vasingazivane mazita. Nekuti wangondoona ukandiringisa mimvuri wakutositofanira kufambidzana. Hakuna zvakadaro shamwari. Pane chinhu chakakosha vanhu vakasangana. Nzwisisa usati wapindura. Ini handidi kunzwa mushoriwe nekuti handisi mushoriwe. Handidi kuzoshorwa nevanhu chinzwa musikana. Wakanditarisa kudai. Ini handidi kudanana nezita rako. Toda kudanana newe. Ndikadana nezita rako ndingasanzi nevanhu ndinopenga. Ndiri kudana nezita rako. Ndiri kudana nezvako iwe. Saka tiriringa mumvuri yedu mifananidzo yekufambidzana kwedu.
wazondinakidza nhasi Gwanda. Asi unoziva kuti chii? Dai zvaibvira taigara tichivhevhana mwaka nemwaka. Mwaka uno ndombokubvuma wondisvota, unotevera ndombokuramba, ndichigara ndichifunga kuti zvinoita here kana kuti hazviiti. Izvo zvauri kutaura izvo ndezvako. Ini handisi jinda rinotambisa nguva. Iyo nguva inenge ndichitambisa ndichikuvhevha yoni ndo nguva yekuti tinenge tichitodanana tichienda mberi nerudo. Kune zvekuswera kutambisa nguva ndichikuvhevha izvo podo handiti zvakadero. Ehoi baba Rudo, ndazvinzwa zvamareva. Saka niapa iwe wakutoziva zverudo kai? Wakutogona kuvhevha kudai? Chireka ndikubate muromo usati waenda mberi. Uri pa. Ndibva ndakudzidzisa chishona nechivanhu chaicho. Pane musiyano werudo nambuya. Mbuya ndio vanonzi kuziva mbuya huudzwa, muzukuru oziya mbuya vake. Asi rudo hazvidi kunzi kuziva rudo huudzwa. Rudo zvinozvita zvega, moyo nemoyo ukaroverana potoita rudo. Hapadi muzivisi papo, haisi nzira yeparuvara. Gwanda, asi manzura andiri kuzviita hazvisi kumboita sezvinonzi ndini mudzimai wako wekutanga. Unotaura sezvinonzi wakambofambidzana nevamwe vasikana vanodarika 100 kumashure. Hausi kundinyepera here iwe? Ndakazvitarisa zuva ranhasi. Chachita ngichipanga mazana kana godobori chaipo. Nokuti nhasi muzuva ranhasi ndichakudzidzisa zvakawanda. Chitiri rakatsikideni. Pane chinhu chinonzi mupfuwi. Mupfuwi harudo achiuraya. Ukaona mudzimai aisa mupfuwi ari kuzama nepaanogona kufadza murume wake. Toziva pachinhu chinonzi kunyepa. Ukaona munhu achinyepa ari kutsvaga nyemwerero mumatama emumwe wake, ari kuzama kumufadza. Asi ini Gwanda handisi kukunyepera. Chandiri kukutaurira ndicho chokwadi chamazvokwadi. Ini handambobvira mbeta mumwe mudzimai kana kuita vasikana vanosvika 100. Iwe ndiwe musikana wangu wekutanga chaiye. Zvino ini nema nemashoko asina maturo ndinomaziva ini. Asi iko kuno hatisi kufambira rudo badzika izvo. Tambofambirei panapo? Pamwe pacho ndangariro dzangu dzinombondisiya, ndinombokoshiwa. Asi iwe Tsikideni naShamiso muri madzimai angu muri vaviri. Moyo wangu unokudai zvakafanana. Ndakakutarisa ndinotoona muri vaviri ipapo. Saka kana iwe uchiona sezvinonzi ini naShamiso tiri munhu mumwe, kubva ingodanana neni kandiri ndoga, handi zvakangofanana mumaziso ako, todzokera kwatabva tichitiza hondo torarama zvedu. Reka ndikurangaridze chimwe chinhu chakakosha. Hatina kufambira rudo bedzi kuno, asi tafambira nturamo yemumwe wedu. Pamutara kwatiri kutoita iko zvino, mumwe wedu ari munhapa pamwe anirasikirwa neupenyu. Chakakosha kuti timununure munturamo yake. Kana zvichibvira mukuru wangu, vakadzi mutezo mudiki, chero akaedza kumhanya sei haambondisiye. Zvino manje kana iwe neni takuita basa rekunzwa urombo totaupfumisei. Tsitsi dzinotsitsirira akapunyuka newe waenda pasi. Saka imi chisarai muchirombo. Ini nemumwe wangu takumbonorasa mvura todzoka nechinguva chisiku. Saka nai chakwata kana munhu achizvarwa chaizvo vadzimu vake vanenge vachitoziva here kuti upenyu hwake uchange hwakamira sei chaizvo chaizvo. Mubvunzo, ndine bvunzo ipapo. Midzimu ndimaziva zvese mwangu. Chero chiri pasi pegwe vadzimu vanoziva zvinhu zvavo. Saka zvichireva izvo here kuti isu patakadonha rukuvhuti vaitoziva kuti tichaitwa zvituta nevana vevamwe vanhu ivava vana Dzotora nana Guru. Iwe taurira pasi tikanzwikwa pane tikashura rakashurwa. Marazisi hamuna zvokuitika pamuviri wangu. Unopenga here chakwata? Saka utori mbwende zvekusvika pakuti ukataura kuti Dzotora chero asipo ari kwaari unonzwa nyama dzako idzi dzimbikana kana kunzwa seuri kubayiwa nefeso.
chete hazvo, asi pane chinhu chimwe chete chinondigumbura. Kufamba kwese kwatiri kuita uku tichitsvaga Shamiso, hatina kumutizisa kumuzinda izvi. Akatiza ega mukadzi uyu. Munhu wese anotadza, asi kana achinge atadza ngatisazvibatisisa, ngatimubatsire. Zvinodai kuresva kwaizvimbira, isu tingadei tatova nemimba. Shamiso uya ndiye muresvi mukuru, tinogona kutosvika pakufa takangomugumbukira chete. Ini sekuziva kwangu, mimba haingobati. Mimba inoda nguva kuti ibati. Asi mudzimai wangu, iyi nyaya iyi tabvira nayo kare, ngatichiise. Chasara pano kufunga kuti isu ticharamba tichifamba here kana kutombozorora. Iko tichazorora papi nepekuvata tichavata papi. Ndo zvakakosha. Ini kutaura kuno ndava nenzara. Ndiri kutonzwa kuda madhorobheni. Saka iwe ndiwe murume, itomhanya-mhanya unotsvaga zvandiri kuda, mukadzi awane kudya. Iwe mudzimai iwe hautani kushanduka iwe. Nguva yapfuura wanga uchiti ini ndiri rusvava rwako, iwe uri amai. Iko zvino woti ndimanye-manye. Paka izvo handimi mai, manyai-manyai wana awane kudya madhorofiya. Ko zvamunenge matoshanduka nai baba mwana. Koinga paya manga muchitaura wani, muchidei mune mazamu muchitondiyamwisa. Murume ngaenda anotsvaga chikafu, mukadzi anodonha nenzara uyu. Apa maonero angu takungokweverana. Njo inonzi rova ndikurove, kanda ndikandewo. Iwe neni hapana chinonetsa. Iwe wataura, indikataura. Saka tose iwe neni ngatichibatana, ngatipinda musango, mumwe neuku, totsvaga madhorofiya. Aiwa kanai baba mwana, zvamuri kutaura hazviiti. Umwe kwake, ndikawana chinondiwana chikara musango imomo, ndinodzikinirwa nani. Handina mitezo yakasimba kunge yako kaini. Nditaurire chimwe chinhu. Saka ionereva kuti zvikanzi ini handipo, tomboti ndambofamba kana kuti ndafa. Ukasangana nechikara unotodyiwa. Pamwe pachoka dzidza kutocharika, wotosimba semunhu. Zvawava kutaura izvi panguva ino hazvina basa. Iko zvino ngatiitei sehwema nehonya. Pauri ndo pandinenge ndiri, neniwo pandinenge ndiri ndo paunenge uri iwe. Ndanga ndichiita mashoko ekungozama pagwinyiso. Asi pakati pemoyo wangu ndinozviziva kuti ini newe tiri nzara nechigumi. Ukabva pandiri ndinosara ndichirwadziwa singapi. Zvauri kutaura ndinozviziva Gwani. Kungoti wanga wandivhundutsira hako pawataura nyaya yerufu apo. Aya mashoko wabva kutaura tsikidena. Ndo mashoko anongotaurwa nemadzimai wose. Anokuda neasingakudi kuti ndichapinda newe muguru. Asi murume achingobva otosara achigarwa nako nemumwe murume. Asi usatora mashoko angu napamwe. Mashoko awataura ndamanza, ndamachengeta mukati memwoyo wangu. Uwe ndefa chai. Chitungamira tienda apo. Handidi kunetsana newe netumashoko twako twenhandoto. Tirega kubatikana mndini. Chitungamira tienda. Zvino ndangozonzwa zita remukomana wecheto uyu. Zita rako unonzi ani nai Chimandara? Zita rangu unoridini iwe Muchinda iwe? Handidi naro zita rangu. Uye zvekare haasi Chimandara chako, mudzimai wangu. Uzvibate Muchinda, unondinzwa? Makanaka imi. Pamuri apa hapana kana mumwe wada kutsauka. Mungada kuchenamira ini mununuri. Sezvinonzi mune chamunondipa. Hamuna chamunondipa ndakakutarisa ini. Dzimai idzo ndiro zita rangu Muchinda. Ndiro zita randakatumidzwa namai nababa vangu. Hezvo, dzimai idzo kudi. Unonzi mai Zimuto, ukada kundiitira chigarinya, unokonana nenavo. Icho chinoda kutonga samama. Icho chiri chimuranda. Dzika maoko, iti zvekare uone pane zvinoitika panyama dzako. Varume. Mumwe wedu anogona kutisiya varume. Ari kuita zvekugwina. Handizive kuti ine temwa rudzi dzakadaro. Handisati ndakambodziona. Saka unoda kuti ini ndimufambire manje. Wati wauya naye kuno taona kuteta sei. Kwete kungouya wega wakadai. Varume. Ini handifunga kuti ndingakwanisa kumutakura. Ndiri ndoga. Tingatova zvepasi tiri. Guru, enda nemubwende murume unotora mumwe wenyu uye naye pano tone utodii. Ini handisi mbwende. Chisionekwe chinokutyisa munhu wese.
kana iwe chiona waitotyawo bamduku nyararai tanga mina regai titese zvamariyo ndibwaire katatu musati madzoka naye pano inondiona bata zvakanaka shamwari usaita zinyekenyeke ndiudze chaizvo wakayamwa mukaka here kana kuti wakayamwira shamwarika ini zvava kundibvunza handitozivi watonobvunza mai vangu izvozvo tisingatozivi kuti iwe uchiri kutonderere zvawaita uchiri mudiki. Haiwa ipapo yararaiwe ngatimubatirane timuise pabendeketi rangu nekuti kubatirana newe ndechitsengedza mutoro unorema kudarika chinorema uri kundinzwa uri mbwende yemurume. Ene ndongo daoru, ene ndongo daoru, ene ko daima tibaru, ene. Yesu, komuchindai zvadziri pakati perufu neupenyu anotisiya kamunhu. Vakomana, hamuna kunanzva ivhu remudunhu munhu. Vakomana, chirwere chabata muchinda uyu chirwere chinoparadza zvikuru kwazvo. Chirwere ichi chinonzi marapasha. Vadzimu vamudana hatisviki naye mangwana muchinda uyu. Muisei kure nesu varume, chirwere ichi chinopararira ichi. Imi varume mamubata, musasvike pedo nesu. Musango mune jumba zinoruma, munziva mune ngwena zinoruma. Inini pandofamba ndoda kuona, ndabatwa nedenda ndoda kupona. Ndaingokumbira ruvheneko, ndongoda ruvheneko.